Ini I need help. Tichitaura kudai ndava ne3 good years ndisingazivi chinonzi munhurume. Zvakaitika ndezvekuti ndakawanikwa nemurume wangu ndichiri kuZimbabwe, tikazouya kuno kuSouth Africa, takagara zvedu, zvose zvaiva zvakanaka tisina kana dambudziko. Imba, company car zvose tinazvo, tinorarama upenyu hwakanaka chaizvo. Asi dambudziko rapinda mumba mangu inzara, nzara chaiyo yebonde. About 3 years ago, my husband akaita head-on collision munonzi muLewis Trichard. Apa aiva asina kupfeka seat belt, saka akabva akandirwa kunze kwemota, akakuvara, kana nazvino achiri nema-internal injuries. Mwari vakasarudza avo kundirova neshamu, nekuti murume wangu nhengo chaiyo hapachina. Kana iri weti anoita weti neimwe pipe inobva mudumbu make, saka anofamba nechiplastic chakaita kunge drip. Weti yake unotoiona ichifamba mupaipi ichibva mudumbu. Takambotanga tine hope yekuti nhengo yababa ichashanda, asi zvakaramba. Mumba mangu ndangogarira kudya sadza roga. We have tried to love each other, but ini ndaneta. Dzimwe nguva ndinobatwa nehavi yekuda munhurume, zvokuti ndinoshaya kana zano. Apa kuti ndiudze murume wangu plani yekuzondipodza haana. I have to be honest, chiri kuitika ndechekuti ndava nepfungwa dzekuti dai Habhi angofa hake, nekuti kufa kwake it's easy. Ndakatozoudzwa nadokta kuti always make sure kuti the pipe is connected. Kana ikazvomuka tinofanira kuita treated as an emergency. Ndinofunga kuzvomora pipe iyi murume wangu akarara, ndo-ignore kusvika aita infection mudumbu, because ndaneta nekurarama upenyu hwakadai. Sometimes iye anonzwawo kuda bonde, otanga kupinza zvigunwe. Apa zvinopedzisira zvava kundirwadza. I'm really living an empty shell of a life, but I'm asking for advice. Ndisati ndaita zvinondisungisa mangwana, ndatenda hawo.